Hello. Did you say on my earphone? Did you say? Oh my goodness. Kutaku kuara ni huda. Nakavata guys. Daga daga vata gadike. Kama zinzanda Joyce na pea sovereignty murizi. Winim munembe sei tokozani mlalea. Chinaka Tracy Modesta Katiyo. Nox bla bla lokadia chidonga. Barbara Msakwa, Faith Mponda, Agnes Murelichona njani bantu bekhosi gogo chetu magorimbo taritari sei Faith Kasanga Noma Kufa Faustina sei oh jamanya Lokadia sei Ana Fara Shishiko sei Kumbi esi kumbi esi tafadzwa mapoza Mona Lisa mapika sikazingapera yeah pera skip right matron but it's ndangobva kumuka guys esanga katasakarogwa apa guys ndanichirota vanotozvifunga zvekuti guys panada kubanza lepeo kuti naimi asi zvandanichirota kasvakaoma hazvo guys ndikaona munhu wacho ndokudzai ndanichiroti it's funny it's very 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 funny ndikuti andofunga ndandasuwa kuenda palive voice achikomplainira vanhu vava kuti taipai please ndachivakomplainira that's how funny my dream was ndatozovhunduka kanda kunzwa alamuchirira togovata sei manebha angu ari bhizi kukurwa maturi guys handahwaini ndatombotanga kuti nhaini moziva kuti manebha angu chi ndakumbovagwejenirira ndatovazioniwope ndati hai ndawinda kunovagwejenera ndinobadurirawo ndorasha handiraunodirwadzaini ndizvoziruga nodiri simbi yeko ndiri chii ende kana vatanga kutswa zvinhu zvavo izvizva vanotswa zvinhu zvekuti ka vanotanga vari kupfira muzhivi mangu ndirwadziwei ndandiri kuda nemai ndombarwadziwa zvikamboiti kana vanhu vatanga kutswirawo omega jube vongai trinos michel chigora nenzi machi sei chinaka tracy ana maposa ro mtd zviri sei nyarai ng omega jube yesina kumhoresa paida jiri zviri sei okay maimbotanga ndasila katsamba kangu yangu hope dzandarota chimbomirira kuti vanhu vati wandei amaoti amwe notification vaiona here kana kuti vasingaiona asi ndabata time ndazviita zvokuseta time kuti ndimuke saka ndakuya kulive guys ndakazonga ma 2-3 am chaivo ndakakuvara zvangu nehope kunonoka kuvata bhosi ndoda kuvata masikati ka manebha angu ari kuita rusha kuti hukumbonyatsa kunyebedzera huri kuinda chaivo vachirova maturi avo iwayo pamela saidi sese teo mazinzanda tafadzwa sitole uri sei okay rekationi gesoda anenge ava muchibhokisi but let me see too yes amubhokisi chimbomira zvimaminitsi zvishoma toti nhamba iti one day totanga unazova kuti yes wambova kuti wakambobatwa nehope kuti unozwa kuti panapa ndabho
I think chauya chauya munotopedza dzibata kwadzadzibata ndozvandasvika pakuita zvokuti vachivaekera bcause kuno zvavanoita vanorya maspice zvimwe zvacho zvavanoita vanoita zvekutswa otoona toti matiri kuno kwanototengeswa zvezvokutoinda chaiko chaiko zvokuti vatoti ndofunga each and every household ine katuri bcause zvavo zvavanenge vachirya zvinenge zvine kakutswatswa mukati saka vakanyanya nenzi 7 sei budhisimukai chamunorwa Anita Munyaradzi, Kenneth Junior, Chipo Moyo, Modesta Katiyo, sei Jitao, muri sei Jitao, Sadombo, ndokanda ndichita ndasena ndambambobira timbora ndinambere tiwedzerere asati tanga Tarimaku, Modesta Katiyo, Chipo Moyo, Kenneth Junior, Anita Munyaradzi. Ndarotaka asana muona panapa. Noxi bla bla Tatinda Marange sei Precious Dube Tarimaku sei dai kwava nepetition yehope against your neighbor ndaisaina ini ndaifanira kuita ndaita first person kuisana kuti duri tabho madii kumboti kana maudata zvedurika moendaramba padhauses kona unokutswira uko kumhiri kwerodhu ndarwaini uda kutumira mari kupi Tarimaku unotumira mari yedzingi irini kana utumira mari yedzingi vototaura zvekumhanya uchitaipa ndichokuisira paypal ndichombononoki nyange ndikachirwa ikatiisa paypal yacho kana yedzingi let me send paypal guys tari chako paypal mbononoki ndotoida nyange stoka unga kanyora kuti unozoda mari dzedu ndodzidayo paypal ndaofewa ndoidai ndoofewa ndotoida nambo hamborivi nhema ndotonyatsa kuida yedzingi iyo paypal yandaisapo. Yes, thank you, Tarimaku, Tarimaku. Ndofara ndatosa foni yangu ndotosati paypal yapindereka ndotota ndonzo paypal is kana Western Union inoita zvayo but paypal handisi kuti unoda chii chaicho chaicho Western Union yakava paypal saka ndise neWestern Union in case chaitika uzomwa washandisekera saka ndise neWestern Union ndindadi woti uri kunyorwa kunzi unoda mari dzedu iwe usina kumbodzikumbira kuti pewo ndipewo aiwa haka zvinonyorerwa zviripo ndauziva zvako mari yedzingi iyoyo zvangu right then ndopedza ndodayoso Western Union ndobva ndati Sharon Chipo manje Sharon Chipo Manjera Sharon Chipo Manjera then ndobva ndati Thailand ndo country. What else? Kana munochida mamwe madetails eWestern Union mubata kuinbox. Thank you, Tarimaku. You're the best. Sure. Haiwa kana tumire zvenyu. Okay. Super chat kuno kuThailand haiite. Ati qualify for super chat kuThailand. I don't know why, but hakuna super. Yakanzi zvoni inini country yandiri I qualify super chat. My country does not qualify kuti ndiende pa super chat. Andaona vanhu vacho vandaurota guys. Ndakavata guys. Let me tell you, ndakavata
ndizvo pamwe ndozvandivhundisa nealarm handisi ndakavata ndakati ndiri palive ndati ndiri palive but ndakutanga kuona chi mai vasaona kuti ndatanga kuti taipai guys vava vachiramba kutaipa asikuti ndachiti vataipei but chaizvozvo kuti vanga vachiramba kutaipa ndikutanga unesana vachiti kumukurambiri chikutaipa vavatongoti hatisi kuda kutaipa guys ihope here idzodzo ndokupedza ndachirota kuti masaona mai masavangu vachiramba kukomenda guys comment section hachazi kuti ndachirotera izvozvo kuti ndikuita turn off maekera anzi machi pane mavidheos andiri kuita turn off macomments on purpose saka ndichiona vanhu vanga vachiti finally we can comment finally we can comment saka ndabatwa nehope vanhu vachiti finally we can comment ndichitesa hangu video ndasiya macomments on purpose but mamwe mavidheo ndiri kubvisa macomments on purpose guys macomments enyu haana kublokiwa ndini ndiri kubvisa macomments on purpose because of zvanga zvauda kutanga kuita sei pane vanhu vanga vauda kutanga kuita kasystem kekuda kundiita pulling down syndrome every video vanga vauda kuitwista so I didn't like it saka ndikangotega ndiita sei nditene off macomments because kwazvazvakuenda kwacho kwakusingachanakidzi saka like it was like a group of people vanga vauda kutanga kundidzikisira vachiti every video vauda kutanga kundianalyza nenzira yekuti ini ndifile kunge pane zvandataura zviri bad about people so ndakangoti let me just turn off my comments for now kuitira kuti kuavoida pamuromo nekuavoida zvokuti negative vibe yandanda kutoona yange yakuda kutanga kubuda with those people vamwe vacho vanotombokomenda panapa vandakaona vachitozvita vanotombokomenda panapa saka ndati no let me just switch off my comments for now saka zvirova kuti macomments enyu akablokiwa guys but I'm also a human being handingamboti every time ka ndakungotwistirwa kese saka ndauda kutaura kotwista senge yakanyanya kundirwadza ndeyekuti ine ndakatanga ndaita video yakavharwa kumeso yeblack there was a reason why ndakaita iyo then the other one ndakapenda kuface kwangu like neblack but mataurirwo ayakaitwa yakakutonzi ndakuita zveresism ndakuita zveundikati of all the days nhasi wakutanga ufunga kuti video iyi ndaita like this what if ina ndiri kuprotecta myself what if there is a reason why ndiri kuzviita izvezvo ndikatotanga kutotukwa like vakatosvita vari group of people ndikati no I think it's better for me for the meantime ndimbotena off macomments because vanga vakutoitira kakukutsirana vachibatsirana saka ina hangu I didn't like it kuti zvandiri kuita zvotanga kupidigudzwa sanga senge ndiri kuita zveusarira ganda kana kuti ndiri kuseka vanhu vane skin iri dark that was not good saka ndakabva ndatena off macomments iwayo saka pane vamwe vacho I was actually surprised because ndovaona vanga vari very active panapa takutoona kuti izvo uva kutokutsirana mumwe wacho akutotanga kutoti yes iwe unoitei izvo zvokuti mavidheo ako paunomaita unonge uda kuita too spicy why would you do that stop doing that zvekusa spicy mavidheo I'm like what but that's my art that's my art munhu akutotanga kutobuda manje musaga kuti nemamwe mavidheo futi I shouldn't even do zvemaart angu like no let me just switch off my comments for now yes inini yakatondiita kakundirwadza zvangu kuti why would someone go to that extent oti hanzi ndiri kusarira ruganda pavanhu vekunyika kwangu ndipo patatanga kupenda face nhasi what if inini ndandichizvitira if you notice those two videos andatombesa my logo ndakachita on purpose I didn't put a logo because ndakaita zvinhu zvanandiri ndigirikini ndakaenda out of my comfort zone kuti ndiite that video so ndakabvisa one uyu mubvakure andikanganisira PayPal yangu yandandaisa apa let me look for my PayPal ndatoipina kuitira kuti stoka wangu kana unatsa kutaura at least anotaura zvinhu zvine fulfillment handingasati both emotionally and unmonetized aiwa kakandisafa both iyo PayPal yangu right saka iyo I think takutanga manje takutanga manje zvinhu zvinoitika zvokuti zvinotipusha tichienda but that one I wasn't even expecting kuti
munhu vamwe vacho vatinotamba navo tichasei panapa ungataura zvinhu zvakada seizvozvo. Sisi marwas a long time. Hi Shema, can you hear me? Yes, loud and clear. Yay, I managed today. Masquera say Mashemarians, hi everybody. Now, current situation, before ndapinda munyaya current situation. Ndine vana 5 pano nhasi, yeah. Sister yangu nemurume akanguyabva angoti vanadzi pano. So I'm quite happy with them, but vana ava under 14. Saka one ndiye anofarira zvekuridza gitare, acha anongoridza gitare ndambomuti ambostopa zvinezvi, but tunogona kubata agotanga kuriridza and the sound is so painful all day. Yeah, 2 vacho ndo vanofarira, wangu nemumwe wake wepakati, my best friends, but vanofarira zvekurwa zviye zvekuti vanokabitsana, saka mukanzwa noise haisi copyright. Mumwe wacho nawo ndiyo anokanganwa kana zita rake kana ukamushedza anenge angori patelevision. So that's the current situation. All right. Yes. So can I start? Yes. Okay. Rega nditange ndapinda maswera sei Mashemarians, rega nditange ndapinda ku growing up yemudhara wangu first. Mudhara wangu akazvarwa iye nesister yake vari 2. Ambuya vangu vachibva vashaya. Yes. Mudhara wangu anga ari mudiki, ndiye ari muhombe, the first son. Mbuya vangu vachibva vashaya. Sekuru vangu ndobva vazorora mumwe mukadzi atanga takuti mbuya isusu. Ndobva azvara vana vake 5. Musikana 1 nevakomana 4. Saka pavakazokura baba vangu vamustandard 2. I think that's form 2. Sekuru vangu vairima cotton. Ndo yanga itori business ravo, ndo ranga uri upenyu hwavo baba vangu. Saka mazuva iyayo kwangu chine zvevarungu zvezvo pakamboita kakunetsana kevarungu nevanhu vatema, vanhu vakabva vatanga kuti cotton yavo iri devaluated, zvezvekuti iri haina value. Saka mari dzakunetsa. Step mbuya vangu ava vakazororwa nasekuru vangu ava ndobva vasuggesta kuti ava vahombe ava vachaenda kuchikoro. Ngavachiita sei, ngavachirima mumunda vachiendesa vadiki ava ndo vana vavo kuchikoro. Sekuru vangu bva varamba, zvambonetsa ndokuzotanga ndobva zvazongoitwa let go. Sekuru vangu bva vaita let go. Saka baba vangu havana kuzombobvira vaenda kuchikoro vese nehanzvadzi yavo from standard 2. Baba vangu vanga vari standard 2, tete vangu vari standard 1. Saka vakatanga kurima vachiendesa vana kuchikoro, ava mastep brothers ava vachiendesa vana kuchikoro. Kudaro vainyimwa chikafu, vaitreatwa so bad according kwavari ivo. Kusvika vamwe tete vavo, manje vatinoti tete vakuru isusu, ndo hanzvadzi yasekuru vedu, hanzvadzi yababa vangu, tete guru redu isusu. Ndobva vazoti mwana wavo ivo mbva vati iwewe chiuya, sorry ndakutaura zita rababa vangu, iwewe chiuya kupi? kuHarare, ndakuwanira zvekuita. Ndobva vawanirwa basa. Yakatombonetsa nyaya yekuti akuda kuenda sei, vana vanozoendeswa nani kuchikoro, kurima vanozoitwa nani, vana vachienda kuchikoro chichi. Ndobva vaenda, tete vangu vakasapwa vari 2 nababa vangu mumba imomo. Ndo vaiita everything, kurima, kuenda kucleana mba, kuita everything. Baba vangu vawana basa, vawanirwa basa, mbva vaenda kuHarare. kuHarare kuvari kushanda ndopa vakatanga kuita night schools. Vaadvaiswawo nefriend yavo kunzi iwewo wakagumira mustandard 2, I think ukaita night schools haya zvinoita moshe. Baba vangu bva vaita night schools haya. Ndobva vazotora hanzvadzi yavo
vaita manaitsi kumva watora hanzvadzi yavo nyaya chobva yambonetsei kutora hanzvadzi kuti wazotora chete sei dai wanga watora nevamwe chichichichi watora hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo vaenda kuchikoro ndobva yaitawo zvayo ticha ndobva vazoroorwa tete vangu eya zvagara zvakadaro ndobva vazoroorwa amai vangu varoorana zvakanaka aiwa zvinhu zviri kufamba kusvika vazoitawo good job vaita good job kudaro ndobva peiyo vaenderera tichingozvarwawo mai yangu akazvara tiri 6 ya but baba vangu manje ivo manje mazuva iyayo zvanga zvirimo panguva iyoyo pezvaipisa mari panguva iyoyo inyaya dzedzimba nemabhazi mudhara wangu ndobva ati chibva waronga namai yangu akati unoziva instead yekuti tiise mari mumabhengi nhasi iri nani mangwana haisi nani ngatichitichi kana tichinge tawana mari totenga imba tikawana mari totenga imba ndobva vatenga I think makambonzwa issue yekuWarren Park yekuti vanhu vaifuma vari panze chichichichi I will get into that ndobva vatenga dzimba dzavo 3 kuWarren Park akusiriko zvedu kwataigara ikoko ndobva vatenga saka vanga vari kuti every time pavanenge vane kamari votenga imba mumalocations umu ndobva vatenga dzimba dzavo 3 kuWarren Park vakatenga dzese dzimba vakatenga riri ground ndobva vadzovaka dzimba dzacho ndobva vaisa maroja vakati dzimwe nenguva tikazosregedza kutanga kushanda dzimba idzi ndo dzinotanga kutipa mari nekuti tikaisa maloja tinenge tichiwana mari vatenga 3 kuWarren Park ndobva vatenga 1 enge iri kuGlenview 1 kuLockenfar ndobva vambogara bva zvavaitira zvekare mwari mbva vaitira nyasha bva vatenga mabhazi avo 2 vatenga mabhazi avo 2 ayaya mabhazi aya akaita zvakanaka they did so well vatenga motikari dzavo zvima-half ton zvezve ndozvavakatenga zvima-half ton izvo zvaishanda kumusha kuti kana vanhu vada kuendeserwa chibage kuGMB vanenge vane zvinhu zvoda kunotengeswa vaihaya zvima-half ton zvezve ndobva vati inini kugara muHarare handiwanzo kufarira saka imimi moita sei mogara nevana muHarare ibva vavaka imba yavo imba yakanaka zvokunaka kumusha kwedu is 25 to 30 minutes away from Harare. I want to say kune hama dzangu dziri papa I am very very sorry if you gonna get sensitive, we gonna get affected with this issue but we still have to say it. Sorry hama dzacho sorry on behalf yes kana pane hama dzangu papa dzichave affected neissue yachona I am very sorry. You need to know where you are living. That's not your property. Yeah, so I am very sorry. I'm not angry or anything. I'm quite well, and Mashemarians himself very emotional because at the end of the tunnel there is light as well. Yeah, so I'm just saying it so that they understand. They need to understand. So zvinhu zviri kufaya mbwa vavaka imba yavo yakanaka zvekuti kumusha uko saka vaizoti sometimes vaienda kumusha from kumusha vachiuya kuHarare kubasa because it was only about 25 minutes drive kupinda muHarare. Tagara zvinhu zviri kufaya vana vakatotorawo vanin'ina vavo ava mastep brothers avo vakaendeswa kuchikoro vese nababa vangu vese zvavo vakaendeswa kuchikoro vamwe ndo vakazotangawo zvavo kuramba chikoro vachiita nonsense dzavo but vakapiwa chance yekuenda kuchikoro. Pakuvaka imba yekumusha back kuimba yekumusha pakuvaka imba yekumusha sekuru vakapa baba vangu vakati ndiwe mukomana mukuru rega ndikupe stand kumunda wavo wekutanga. Mbuya vangu ava vastepi mbuya vambva vajika zvikanzi no hapana azopiwa iyoyo sei ega
ndobva yanetsa stand yeya. Baba vangu vakati no, it's fine. Ndobva vanotora stand yanga iri kumusha, stand yambuya vavo, baba like baba vasekuru vangu vanga vari mbuya vavo ivo. I don't know how to explain it. Saka ndimbuya tateguru wenyu. Yes. Alright. No, mbuya vababa. Mbuya alright. Mbuya number 2 kwa mbuya vababa ndoko vakazopewa kwainzi tokuti kumatongo. Saka ndo vakazopewa matongo ikoko. Saka ivo vakafunga kuti kumatongo kwatavapa uku zvinhu hazvifambi. Saka zvakangofamba kumatongo ikoko kukavakwa imba yakanaka, zvinhu zvese zvikafamba, vakaisa matanga ave, mombe, migodhi, everything was fine. Vachibva zvavo kumusha, vachiuya maHarare, vachiita sei chichi. It wasn't that hard kubva kumusha kwedu, as I said, kuti kwankuri padhuze. Yeah. Tagara zvinhu zvese zviri kufamba, tanga tigere tatata, no issues, pasina kana issue, tigere mushe, mafees anga asinganetse, handisina kana problem. Chawada iwewe ndo chawaipiwa, chawaifungidzirwa kunzi iwewe haunide semwana waichinyimwa, but tanga tiri very comfortable, very comfortable neupenyu. Tiri kufamba. One day mudhara wangu akati ndakuenda kumusha, then ini ndakuda kunoenda kusecondary school. Sister yangu yange iri form 2, muhombe mukuru, rumwe rudhende rweself-front kuri kuprimary. Mudhara wangu ndokuti ndakuenda kumusha. Vanhu zvazvingori normal zvekuti sometimes you just finish work Fridays voenda kumusha straight. Vototi ndakuenda kumusha, kana kuti mai vangu vaizoteerawo, kana vari kubasa vanga vasingateeri, kana vasiri kubasa vaiti ndakuenda kumusha makuseni chaiwo. Mudhara wangu ozoteera manheru apedza basa ihwo. Vaenda kumusha, mai vangu vanga vari kubasa that weekend. Vadzoka kumusha kuye vakangoti musoro wangu uri kurwadza. Vamboenda kutambo, vamboenda kumahospital vakanzi maybe pamwe migraine chichi. Yeah. Ndokuzongoti one day ndobva vazongodona, vavaendeswa kuhospital. Kuhospital kwekwe vavazoshaya after 4 days. Vashaya. Sorry. Mabharangisha ndopakatanga. Mabharangisha aya pavakashaya, pese apa pavairwara, vanini vavo vanga vasingauya kuzovaona. Hapana aiuya kuzovaona. Kumba kwedu chaiko hapana aiuya, unless kana vana bamudika vari kuda mari something, ndopa waiona tori wotonzwa security guard akuti pane munhu pagedhi. Yeah. So havana kuuya pakarwara baba vangu pese, vakashedzwa zvinhu vasati vapinda muhospital kuti mudhara uzvu haasi kunzwa mushe vana baba. Wei kuona kuti mbotaurana tinzwa kuti chii chaizvo. Hapana akauya. Tete vangu ndivanga vari up and down, hanzvadzi yavo up and down, vanhu tese up and down. Yeah. Vakashaya vachiri kuhospital. Shoko mubva ratumirwa, foni mubva yachaiwa, mudhara ashaya. Within a space of thank you Mr. Masawi, within a space of 45 minutes munhu wese anga apinda muHarare vakashaya. Mai vangu vachiri kuhospital vada kutraya kuti natete vada kutraya kuti vabvise bhodhi kubva kuhospital kwayanga iri kuenda kuDoves, kupala yekuDoves. Kumba kuti hatingori vana, tinana mbuya vekumusha kwamai nevana vatete.
nevamwe vanasekuru vashoma vekumusha kwedu isusu kwedu kwababa but vanga vasiri very close than vana bamudiki vangu vakazoya 45 minutes munhu ashaya. Mama vachiri ikoko kwavari ukoko kunosapoti kudavs and all that natete. Nguva ndo pakambopenga nyaya dzemakonzo kunzi mahospital, mabig hospital ari kuita makonzo mumamochari, saka vaitya kuti vakaenda kumochari ko kune makonzo vanhu vari kuwanikwa vasina zvigunwe nemakonzo, saka vakada kungova straight kudavs. Vana bamudiki vangu vasvika, isi tatingori vana tiripo, vamwe bamudiki vasvika vatora pane chi17 seater chanchiripo, vatora chi17 seater chi, hapana akambofunga kuti zviri kufamba sei vanhu, takangofunga kuti chii, takafunga kuti aiwa vada unotora vamwe vanhu, vaenda nechimotikari chii. Vana mbuya vekumusha kwamai vari kuti vanhu vari kudhavs, teerai kudhavs. Saka pavakatora chi17 seater chi, vanhu vakafunga kuti aiwa vateera nani, ana mama kupi, vada kuteera ana mama kudhavs kwavanzi vari kuenda uko. Vana mbuya vakati aiwa amai vepanava vaine imwe motikari, saka mukaenda vanodzoka nemi nemotikari iyoyo. Aiwa bamudiki vakambotora motikari ndobva vaenda. Vapinda ini ndanga tikatogara mulaunji nanambuya vanhu vese takagara vanhu vari kuchema. Vamwe baba mudiki ndokuuya vakatipe mapepa emabhazi. Vamwe ambuya vekumusha kwamama vakati mapepa emabhazi hatizive isu, tauya kakunhamo. Mukoma wenyu ari kumochari, teeranai ikokoko mozoya muchibvunzana izvozvo. Pakabvubvutanwa chitunhu hachisati chaenda kudhavs, pakabvubvutanwa zvinhu. Tete namama havapoka, tete vedu isusu blood. Rababa vangu havapo. Vanhu vatanyamura zvinhu zvakuhopo zvangu, nyamurwa vanhu vaenda vasodzoka vasina zvinhu zvi. Vanhu vakuchema panhamo ipapo pane mabharangizha, panhamo pakaita mabharangizha. Pakaita mabharangizha because zvese zvaida kurongwa. Vana bamudiki vanga vasingaronge, vanga vane avo maplans ekutora zvinhu. I don't know how they get hold of pamba pedu pasingakiwe madhoka emukati, because madhoo emukati aya kaya pambangori nesu chete, saka there was no need yekuti munhu ukiye madhoo kudidina nasisi vana vamama and all that. Mapepa edzimba akadisappear. Mapepa edzimba adisappear. Hapana akazviona at that time because vanhu vanga vari kuchema. Quick ana bamudiki vakadzoka, munhu achangoenda kudhavs, kana tikuiga mangwana amai angu akati no, munhu uyu basa rake raaishanda rinoda kuti vanhu vaaishanda navo vachona vave futi involved. That's the law yavo evil. Saka we can't do that kungoti tatoviga. Vanhu tagara, manhero achona tagara, vanhu vekubasa kwavo vazouya, vakuplana zvefuneral, vakataiwa isusu munhu wedu tinoviga. Company yavo ivo, basa ravo ravaishanda, tinoita zvese funeral nekuviga neeverything. Vanhu vari kuchema, mai angu vakagara kune vamwe vakadzuku vari kuchemawo murume wavo, bhodhi yazosvika kumba, vanhu vari kuchema, hatisati tamboenda kuchechi nebhodhi. Vanhu vari kututa zvinhu vari kuenda. Munhu ada chakati ari kututa, nabamudiki vari kututa zvizova chajuni, vada chino vatora vabuda vaenda. Amai angu vari kuchema, havasi kuna zviri kuitika. Vakatozoendeswa nesister yavo nebrother yavo natete vangu inini mukadzi yababa kubedroom. Vakanzi iwe chema wakasvinura zvinhu zviri kuenda, what's wrong with you? Ndopa vakazoti pepeni kuti yezvo vanhu vari kutora zvinhu.
zvisinei ndoku zvimunhu ndokuvigwa mafuneral zvese zvaitwa munhu ndokuvigwa. Mai vangu vakati nini murume wangu ndoda kuti avigwe kumusha kwedu kwangu pamba yedu yekumusha pane churu chiri paside pekitchen neche about 100 meters away. Vana vabiki vangu bva varamba zvikanzi anonovigwa kumakura kure uko hakuna kuvigwa munhu, vanhu vese vakavigwa padhuze nechivanze ndo pane heroes yeka yekumusha kwedu ipapo. But iwo waida unoti vanovigirwa mhino kuvaida unoti mai angu wakati no izvozvo ndaramba vari kuvigirwa pachuru pano havasi kuenda paheroes yeka nemunhu wese vari kuvigirwa vakati vanoda kuvigirwa in any case vashaya kana neniwo kana ndashaya ndoda kuvigirwa pakachuru ikakaka ndopatakataurirana nemurume wangu saka ndopauro zvikambonetsa zviri serious munhu asati avigwa kwakuchizoti vazobvuma manje zvezvichiramwa zvekuti okay vigai. Mai angu akati yes ndikuviga murumende wangu ndakagara naye murumende wangu ndiri kuviga ndokuzovigwa pachuru paya. Imba yekumusha all of a sudden vamwe vabiki vadika ava vobva vamuva ini nemukadzi wavo mune zvinhu zvamhama mune zvinhu zvezvefamily bva vamuva ini. Vanhu vakatozozviona after vanhu taviga munhu takadzokera pakagowewa nhumbi. Pagowewa nhumbi ndo pakatanga kunzi zvinhu zvakati ndezvevana nevazukuru zvikanzi no zvinhu zvaenda chino zvaenda chakuti zvaenda. Tobva taenda tadzokera Harare. Kana mama tozouya kana chii since pane zviri kunetsa kudai tozouya kana pane takuita runyaradzo. Tati kumbunu after a week taenda dzokera Harare. Tadzokera Harare paya ndobva vanhu vabiki vauya vavatindasitra pick up kana mama no you can't take pick up pamba pane vakomana 3 vana ivavo vachakura zvinhu zvese zvamuri kutora izvi ndezvevana vachakura. Vabiki vangu bva vangoti mune muromo wavo hanzvadzi amai yangu dzanziri panzvadzi amai yangu zvavo vanhu vane zvinhu zvavo vakadzidza ende vane zvinhu zvavo. Hanzvadzi amai yangu bva vangoti no just let them take it because vakavadurisa muromo wekuti vanzi nasekuru vangu pano pane vana saka muri kuramba muchitora zvinhu zvamuri kutora izvi vana vanosara vaine chii. Ndivoti vana they can go namai vavo they can go kana kumusha kwamai vavo namai vavo. Saka nyaya iyoyo mawedzi iwayo akarwadza sekuru vangu vakati fine take it. Sekuru vangu bva vati kuna mama you are my sister we can take care of you. Hausi kutora regai vatore zvinhu zvavo zvavari kuda kutora zvezeka vasiyei vatore. Mai angu akati ko vana ndine vana vakomana 3 pano ndinovapei ndinoitei navo. Ndobva vangotora zvezvimbo vaenda after runyaradzo taenda kumusha kurunyaradzi taenda kurunyaradzi. Patakaenda kunyaradzo ndo patakaona vamudika vamuvha nemukadzi wavo mune property yedu imomo vamuvha nemukadzi wavo vamuimba yekumusha vari kubika mukitchen mumapoto amama vakutorara mubedroom vari kuvarara iri ibedroom ramama rine mubedha wamama richitori nezvinhu zvamamemo. Mama vakati ko tete vakati ko muri kuzvifambisa sei. Zvikanzi mukadzi ndiwedu togara naka mukadzi ndiwedu togara naka. Amai angu akati handigarwi nhaka ini parunyaradzo pachizezuru kana pane runyaradzoka amene pane tsvimbo inonzi tsvimbo yababa inongogara mumba. Saka ukangoda kugarwa nhaka you give the person that tsvimbo I don't know what they call it that tsvimbo kuti uyu ndiachagara nhaka. So parunyaradzo paya zvakunzi okay ngatitsvage kuti baba pachave baba pamusha pano ndiani.
Vhura maziso anobandiko angwera, vhura maziso. Yes. Vachimirizika manje, mai vangu ndokuti saka pampana hanzvadzi yangu ndo vakagadzikwa pampana nabambika. Saka mai yangu ndokutora tsvimbo yeye ndokupa hanzvadzi yangu. Ndokunzi ndiye achave baba wepambana. Hazvina kupinda musoro mavo zvakanaka nabambiki vangu ava. Because vangu vari kuda mukadzi, mukadzi vanga vamuda. Yes. Since then ndo pavana kutozombotaura nesu zvachose. Bambika varamba kubva muimba yekumusha. Tadzokera Harare, panonyara dzoka patiri kumusha. Tadzokera Harare. Tasvika mabhazi aenda. Ava bambiki vanozotedzerwa nababa, vanotedza baba vangu, kapana baba vangu poti tete vangu, pozoti ava bambiki veimwe imba. Saka tovati ndo vanotedza baba vangu kozi ndo mukomana. Tasvika vatora mabhazi aenda. Mama azofambira zvinhu zviye zvafambirwa. Zvikanzi imi mamusina muchato kamama kangoroorwa, musina muchato. Akati no. It doesn't work like that. Unozwa kudhara vanhu vaingoroorana kazvongobvisirana mari, kwanga kusina zvese zvemachapter 17 izvi 37 chichi. Zvanetsa, wakaenda koti wakadii, izvi zvacho zvanetsa. Pamari yemunharaunda yekubasa. Because pamba certain amount of money yekuti yaipiwa family kana munhu ashaya. Iyoyo vakatadza kuitora because vakabva vatoudzwa vari ikoko kunzi tinoziva kuti anga ane vana 6, ane mukadzi, tikuda kuona mukadzi wacho nemwana wake 1 vachiuya vachisaina. Saka vakata they were not able to get the money. Tagara. Vazouya vamwe bambiki vechi3 vavauya vasvika mumba godi vati ndikuda imba inei ndoya ndiri kutora, kana uchida enda kumusha kwako nevana vako, but ndiri kugara panapa. Vauya nevana vavo 4 pamba pedu paya. Yes. Yes. Hutsi. Vauya vagara kudaro. Amai yangu akati I can't breathe. Amai yangu ndofonera hanzvadzi dzavo svika ndozviri kuitika yes. Hanzvadzi dzavo dzikati don't worry, come out. Fortunately zvakanga zvaita baba wangu apa rakanga riri birthday ramai vangu. Vakati iweweka unonida kusiya basa because handisi kumboona kuti kushandirei kwauri kushanda ikoko. Siya basa ungoita zvako ugare pamba nevana uchonoti vana vari sei chichi. Mai yangu akati handidi because handizoita income. Baba vangu ndobva vakanga vatenga stand kuHatfield. Baba vangu ndobva vavaka kuHatfield kwekwe. Saka vavati okay, that's yours. Yakanga yakatoiswa muzita ramai yangu already. Ndo yakazotiponesa imba iyoyo. Ndokubva kwatanga tiri uko kumayadhi, kwatanga tiri uko kwangu neimba yedu, ndokuenda kuHatfield, ndokwatakazoita. Imba yatorwa. Mari ndo yavakatadza kutora. But as time goes by now, takatanga kuenda zvekuti takuenda mumaboarding school kuye chichi zvakatanga zvekuti takuenda mumaboarding school ari nani chichi zvakatanga kupera. Tikatanga kunetsekana nechikafu. Pagore ravakashaya takaona moto, takaona fires, manhingirikini aya mabamba idzi taidzichaya netii dzatanga tisingazive. Taidzirova netii tichienda kuchikoro. Mauniforms aya aita zvekusonwa because tanga tiri 6. Mari yakazenge yasiwa yekubasa kwemunharaunda iyi ndoyatakanga yakubhadhariswa mafees namai vangu, ndoyanga yakudya pamba ipapo plus wokapeikawo kavaipiwa kubasa. Ende mafees zvazvakangoti omei zvazvo. Mabhazi aya tatisava nemari dzemabhazi tichienda straight kunana bambiki uko. Dzimba dzekuWarren Park
vavatora vavaita movie because ivo vanga vasina dzimba mararika bva mwaka pa 2 vakanogara kuWarren Park, 1 vaina vanogara kuLochinvar. Imwe bva vachitora mari manje dzemarent dzataitorawo isusu baba vachiripo ndidzo vanga vakutora vakuita sei vakutochengetawo mai vavo vachitovakirawo mai vavo imba yesvino vakatovakirawo mai vavo imba yesvino nemari yababa vangu vanavo. Yes, manhanga aya munoti hanzi manhanga hanzi tekuti hanzi tikungodya manhanga masikati takamapura makuseni waichaya nhanga makuseni wairichaya netii manheru waichaya netii. Mai vangu vakatraya best our best food kana iri Saturday tabva kuchechi pai anga ari matomatoes ane mapotatoes ane matomatoes nemaonyeni zvakangokanywa dai waibvozoti wadya chikafu vana sekuru vangu manje mari dzadzotanga kuita less kamari dziye because of mafees evana kamafees evana. Hanzvadzi dzamai vangu zvikati hanzvadzi isusu vane mafarms vana sekuru vangu vane mafarms avo plus vane magood job avo vakati isusu hatiwanzoita sei pane minda yatisingareme kumusha kwaMurewa saka isusu takupa mwana wako mukomana hanzvadzi yangu yanga ichiri diki zvayo anyway yanga asina mbosvika kana form 1 kuti unyatsozoti takupa stand takupa mwana wako mudiki mukomana mukuru takomupa stand movaka mavaka ikoko moonawo kuti munopotawo muchirimo tapapiwawo madhunduru avo ekurima. Vana sekuru vangu pavatovafenzerawo yadhi ndokwatanga kwanga kumusha kwedu ikoko ndokutoriwo kumusha kwedu ikoko. Vapiwa stand yavo thank you vana sekuru. Vana sekuru vangu umwe sekuru vangu wakuru vakati iwe I keep wanting to say my mother's name. Vakati iwe vana vakomana 3 ava ndakuvatora because vanofanirwa kuita a father figure otherwise they will get lost to nothing. Yambva vatorwa aiwa vana sekuru vangu vatanga kutichengeta mafees handisina problem. Mai vangu vakabva nanzvadzi dzavo make sure kuti hauite stress any stress unotiudza isusu we are taking over vana. Saka hatina hedu kuzombo after eye pakafa baba eye ike ndopatakaita nzara imwe yekuti kamumba mainwa nzara ende unozoana mai vane rudo even vari stressed vakati look kumavheji andi akubikira yaya you do well nemavheji waitokodzwa story yekubikwa kwemavheji ikoko waidya uchinzwa kunakirwa iro vheji ringori mujoto mai. Taendesa kuchikoro nana sekuru vedu ndo vakatiendesa kuchikoro. Hanzvadzi namai vedu ndo vakatipa stand yedu yatinayo musha wedu isusu watinawo kwaMurewa. Vakatoti aiwa vazukuru kuti muzive kuti isusu hatisi kupa hanzvadzi yedu tizokutorera stand tochiisa hanzvadzi ikuru yaiswa. Saka takazopa after 2 years baba vazoshaya aiwa takanga tanani vana sekuru vedu vaita take over hanzvadzi dzamai mafees hatinombozoita maproblems mafees zvese zvakaitwa nahanzvadzi dzamai vedu. Vana mainini vedu nana mai guru vedu vakoma vana mai vaiuyawo vachipindirira tete vedu isusu vakanga varoorwawo but vaiuya vachita make sure kuti pane chikafu vaiuya vakauya nematsaga avo echibage vana hanzvadzi dzangu chichivanga usinawo mari shopu yavo yakanga vaisirwa nehanzvadzi yavo vana bamudiki vanga vatorera futi tete shopu yavo. Tazogara tabva tapedza hanzvadzi dzangu dzakarova chikoro nehasha vakarowa chikoro nehasha hanzvadzi dzangu apa mabamudiki vachatomboda kutiona hapana kana anozotiona hapana kana anotombonzwa kuti tiripo here kana kuti tiri kuexista kana kuti tiri kudya ichi vakangoti ngaaende nevana vake it's ngaaende nevana vake because I think vaitya kuti vakomana vakazokura vachavati bvai muimba yababa vedu mudzimba dzababa vedu saka vangoti ngaaende nevana vake ngaaende.
Saka takazokura tichichengetwa nanasekuru. Nasekuru vakatibata zvakanaka, kusatenda huroi, vakatipa stand kumusha yekuti taenda unorimo maholidays. Todzokerwa tane chibage, tichidzokera tine mbambaira, tichidzokera tine chii. They made sure kuti tine chikafu tichienda kuchikoro. They made sure kuti mafizi edu abhadharwa. Hei nonyaya manje ichazokunakidzai kana kuti kukutyisai. Tatokura manje, tatokura I think last born kanga kakumaform 3 uku. Takarowa chikoro, tese takarowa chikoro, hapana akambotamba nechikoro ba. Hanzvadzi dzangu 2 madoctors. One ari kuSwaziland. 2 vari muno. Imwe sister yangu ari muno muZimbabwe wakarovawo chikoro chepediatrician. One of my brothers akarova zvake chikoro but haana kunyatsopasa maAs ake. Akaita zvake paramedics. Vanasekuru vangu vakati waita paramedics, rega tidini tikutengere ambulance. Ndobva atengerwa ambulance. Saka maambulance akanga zvaaplayana. Saka ari right zvake, ari pagood status, arimo zvake muZimbabwe but ari comfortable. Kamwe kadika karadiographer. Uyu wekutora chikafu here murume wangu? Andoda kuuraya wewe karadiographer kari munotsva. Then imwe sister yangu. Imwe sister yangu ndi midwife. Anagara kuSouth Africa. Wow, that's nice. Yes. So that's us. So tazotokura hapachatodiwa mafisika. Vatanga manje kunetsa. Uya mutore dzimba dzababa vedu. Uya mutiri kuziva mazuva akanzi kuWarren Park. Kuna vanhu vari kufamba vari panze ndofunga dzimba dzakavakirwa pamusoro pemakuva. Handizive nyaya iyoyo. Pane nyaya yakambonetsa, I think mamwe mashemarians anoiziva yekuWarren Park, yekuti dzimba dzekuWarren Park dzakavakirwa pamusoro pemakuva. Saka vanhu vari kufamba vari panze kana kuti vari kunzwa maplates achisukwa mukicheni bla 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 bla. Chingoti uri munyatsondiudza, ndiri kunyatsoiziva ini, ndatotanga kutoziva izvozvi. Pane nyaya yakambonetsa kuWarren Park yekuti vanhu vari kufuma vari panze. Like vakarara manheru. Vanofuma ivo nemibhedha yavo nemaproperties avo ari panze. Really? Ndasingaizive. Ndofunga yakaitika nguva yangu inini. Ndofunga pakaitika nguva yangu, I think vamwe vanhu mashemarians papa vanogara kumasaidi ikoko vanozviziva. So ana bandiko vangu mabhazi aya manje handisanda kudzai zvakazoitika mabhazi ka. Mabhazi akangoti after 6 months baba vangu vafa, baba mudiki vangu vaita took over, ndobva afa. Ese akangoti zi haachafambi mabhazi aya. Yes, kuWarren Park D, yes. Panati kuWarren Park D here. Mapickups aya akangoti zi haachashanda within a space of a year. Zvese zvakangoti photoed all of a sudden. Hazvichafamba, hazvichaita zvamumaoko avo ivo. Bamudiki vangu vari kugara kumba kwedu. Vangu vari kugara kumba kuku, yanga iri main house yedu. Vafonera mai vangu, uye mutore imba yenyu. Uye mutore imba yenyu, tanzwa kurohwa mumba muno. Uye mutore imba yenyu. Mai vangu akati hatisi kuida izvitatu we are fine. We are moving on. Takatozvikanganwa makore esaya. Muchiti hei mutore dzimba zvambonyanyita sei. Tikati tikurohwa mumba, hatisi kukwanisa kugara mumba muye. Havachakwanisa kugara mumba muye manje. Kuti tikurohwa, uye mutore imba dzenyu. Avawo hanzvadzi yangu akati imi rega ndiende, kana mai vangu hausi kuenda ikoko. Hanzvadzi yangu nekusanzwa poyoyo aenda anorara ikoko, agarako a week. Aiti akagarako a week nana bamudiki vaye, hapana chinoitika. Pamba patori peaceful.
Akangobuda imomo vese vachichaiwa zvekuchaiwa zviye pamba ipapo havana kutombo vakazotiza vakaenda kumusha. Ino yekuWarren Park. Avo vamwe tu vanga vapaka mudzimba dzekuWarren Park idzi dziri tu. Vaingofuma makuseni vari panze. Nezviproperty dzavo dzese handizive zvangu kuti pane zvakamboitika here zveshuwa zvekuti pane dzimba dzakavakirwa pamusoro pemakuva saka vanhu vaifuma vari panze. But what I know is dzimba 2 dzakanga dzinana bamudiki vangu kuWarren Park D dzavakanga vatitorera vaifuma vari panze neproperty yavo yese. Vamwe vacho vakambopinda mumba vakambodzosera zvinhu zvavo mumba mumwe. Vakangopinda chete muimba imwe zvofuma zviri panze vakambotorohwa futi mumba imomo. Vakabva vatobara vatiza, mutore dzimba dzenyu, uye mutore dzimba dzenyu. Baba yenyu tiri kuvaona vachitima kuti zvakati ari kuti dii. Kataiwa gara imo. Dzimba makatora kudhara isi takatozoita kuchengetwa nana sekuru. Why tichida dzimba idzodzo hatitomboda kana dzimba dzacho, we are fine. Vari kumusha vacho vamwe vayo vanga vapaka kumusha kuyo. Vabuda muimba imomo. Vabuda mumba muye vari kutizo vaenda kumba kwamai vavo. Hanzi tiri kurohwa mumba muye. Ndo pakazonzi pakazouya nasekuru vekumusha kwedu ikoko vakati madii mati vana vatore dzimba dzababa. Wamai vangu vakati no, ngavagare mudzimba idzodzo. Saka dzimba idzodzoka dzakatozongoiswa zvadzo maloja ka. Hanzvadzi yangu akazoti no, ndiri kutora hanzvadzi yangu mukuru mudiki zvake kwatiri but ndiye mukuru. Akati ndiri kudzitora bheki imba dzababa vangu dzese. Saka dzakazoiswa maloja, hapana anogara zvako ikoko, it's very peaceful ikoko, but ana bamudiki vangu vakangoenda ikoko chete apa parare pamba ipapo. Very good. Saka takazoita owe tikazviitira zvinhu zvedu each individual of us. Tine dzimba dzedu tikuzvivakira futi, vamwe vari kuvaka, vamwe ndo vane dzimba dzavo. Amai vedu is comfortable. Everything is going on well. Vana bamudiki vangu vayo vangooma rombe. Zvinezvi manje chamuchinzwa statement dzavo. Pesa apakapa vaiti pakaroorwa sister yangu akaendana nasekuru vekumusha kwamai. Vakanzi vakabva vatoendawo yarorerwe kuno kumusha kwedu. Vanhu bva vati okay tiri kuuya. Vaenda bva anoroorweyo. Aenda kunoroorwako vachingoisirwa mari chete, mari yavo yavakaisirwa iyoyo vana sekuru vedu bva vati pamusoro tiri kukumbirawo kutora mari yedu yechiredzwa. Vanzi aiwa torai ndiro ndiyo ibva vakumbura mari yese bva vasiya mune $10. Oh yes, why not? Saka bva vasiya because mari ndo yavaida. Saka ana sekuru vangu vekumusha kwamai yangu akabva vati chiredzwa chedu bva vakumbura mari yese. Ana sekuru enyu mimi ndafunga kuti uko kuya right. Yes, pakabvunza kana bamudiki vebvunza mari yamatora ndiye vana vese here kana kuti ndiye munhu 1. Ana sekuru vangu akati ndiye munhu 1, knowing kuti pane vamwe 2 vachazoroorwa mashure kawo. Svika ndiye munhu 1. Ine pandakazoroorwa ipapo ndakangonzwawo zvichinzi because ndakaroorwa ndiri kuno. Ndakangonzwa kuti ana sekuru akaenda akati mombe ningiri mari yedu yechiredzwa. Vaenda vanokumbura vasiya mune tumari tushoma $10. Saka mari dzese dzakazoroorwa vanhu idzi havana kutsichwa. Zvinezvi vanokomplaina vana vanhingi I shouldn't say my dad's name. Vana vanhingi vakaenda mhiri kwemakumbo ngawaMwari, mhiri kwemakumbo, but havasi kudawo kubatsira vana vedu, havatombotifonera, havatombotifunga. Ndo vanhu vakatisiya tichitambudza. Nzara takamboiona, gore rakafa mudhara nzara takaiona, but imba idzi takazotorwa nehanzvadzi yangu back akati whatever
ndiri kutora dzimba dzababa vangu back, hatigaremo, tinongoisa maloja. Tonyaya yangu iyi. But vana sekuru vedu vakatibata zvakanaka, Mwari avakomborere. Even now hatitomboenda kumusha kwedu isusu kuti hanzi ndokumusha. Takutoenda kumusha kwatakapiwa stand uko nehama dzamai edu ndokumusha kwedu ikoko. Ndosaka makandinzwa the other time pepe ndichitaura nezvekwamuriwo. Alright. Saka situation kukona sekuru ndokwamakazoona nachimuti uya kandipi. Yes, ndokotakazopiwa stand. Ndachoziva saka nachimuti makazonosangana sei kupi how. Now I get it, I understand. Ndokotakapiwa stand ikoko ndokutori kumusha kwedu takazodzende muroimba yedu ipapo. Kwatakapiwa stand nana sekuru, ndokwatinotorima, ndokwatinotodya, ndokwatinotopewo masabhuku ikoko. So that's my story. Iyo yakarwadza mai vangu, but you could tell kuti she's a strong woman. Zviye zvekuswera vachiita zvefight nevanhu havana kana kutomboita, vaingotitorai beside mai guru vangu vanotedzana, pane sister yavo vanotedzana navo kaika zuva kwatura ikati iwe chema wakasvinura zvinhu zviri kuenda. So that's the situation. Pakazoita zvamarombe manje, it's sad. Ngavaiti ivo vaitorere vana vadoko vaida kuti muzoenda sei kuchikoro. Ava nangu personal, I don't know, but ndatorwadziwa kuti munhu ari pakati pekuchema ivo ari busy kututa. Apa munhu asati atombonzi ari kuiswa mota ripi vari busy kutotuta. Zvogwadza izvo. Ngandise vanhu vachitanga kupinda. Manjenjenje sei. Ndeipi Shema. Nanga ndakusuwa. Hello. Yes, manjenjenje. Isikani rudo marwadzo. Hello, ndiri raiti ni kanjani. Nanga ndakusuwai. Nyaya yako yandirwadza. Ndarwadziwa nayo. Asi tatodzidza kuti unochema wakavhura ziso auzochema uchinyanza uzozvirovera pasi. Tatodzidza izvozvo kuti unototanga wakiya madhoo. Vakarohwa nesister yavo akanzi chema wakasvinura iwe izvi zviri kuenda. Kuchema wakasvinura aiwa tatodzidza. Asi vanhu chokwadi vanhu vanenge vachifunga kuti vari kutora vari kuda kuzviita sei. And the worst bit yekuti havasirivo vakazvishandira. Uye unotorazve unozoitawo kako zveuchisiya. Zvinobva watora zvese kubva kumidziyo kusvika apa pane vana, saka vanenge vachida kuti vanhu vaite sei. Kwiko kuda kuzogara munhu nhaka. Mai guru vanogarwa nhaka here nabamunini. Handiziva hangu chiwe. But mai guru ndimai ka havafanira kugarwa nhaka. Zvino vava kutoronga kugara nhaka chokwadi. Asi ndafarira hangu pakuzomuka vanhu vari panze apa. Saka sekuru vanga vashaya here? Mati? Sekuru baba vanga vazoshaya. Sekuru vakanga vashaya, pakazoshaya baba vangu inini, sekuru vangu vashaya, vanga vatone years vashaya. Alright. Asi ndazongofara hangu pakuzomuka vanhu ava vakarara panze. Ndaichingoti dei zvichiitika kweseka izvozvi zvinai. Because vamwe vanhu vari kungosafa. Nyaya yakaitika kuma-90 something uko, handisi kuda kutaura mayesa acho. Saka vanhu, this is when this was happening. This is when pampai zvaibuda manewspaper yaziva kudza vanhu vari kumuka vari panze nekuti pakadzimba dzakavakwa pamusoro pemakuwa dzedu dzadzina kumbovakwa pamusoro pemakuwa. Iwe chidei vanhu vese. Chinodei vanhu vese vachizodzorerawo kudai pana aizombotorerwa property. Nekuti zvinozonzi mutemo wati. Mutemo upi wacho dzimwe nguru unotsikirira. Dzimwe nguru unozoudzwa mabhati mabhikozi. Zvinhu zvoenda. Asi apapa apo mitemo yekuti zvinhu zvevakadzi zvazvainge isati apo pachine mitemo dzekudhara dziye dzekuti zvinhu ndezvemurume and all that during those days. Asi vakanyatsovagadzirira saizi ende havambofambe vachiti makauya mukatitorera. Vanenge vachitoona kuti aiwa vakadirwa mamba mavega. Vakatiza vega, vakarariswa panze vega. Woshomuka property iri panze wotoita zvivindi zvekudzosera.
ende paunonyatsoziva kuti wakatora property yacho sei. Kutyisidzira vanhu veWarren Park kuti hanzi itai dzimba dzakavakirwa pamusoro pemakomo kuda kutyisidzira vanhu asi vasingataure nyaya yavo kuti no, this is what happened. Oh, vanga vakunyepa. Yeah. Oh, I get it. Asi nhaya vakanyatsokupiwa saizi yavo chaiyo uchimuka zvinhu zviri panze wotoita zvivindi iwapo uri kunyatsoziva kuti wakatorera vanhu zvinhu. Kwete zvinhu chete, vaitomuka ivo vakarara pamubhedha pavo kamarariro avaita usiku vari panze pamubhedha pavo nezvinhu zvavo zvakavaunganira ipapo. Yeah. Aiwa, tinotenda the result zvakazongokunakirai, zvakazongokuitirai zvinoiko zvinezvi vakazonza kuti maroja ari kugara asi kumbomuka ari panze, vachazongoonaka kuti it wasn't about pakavakirwa imba. Hanzvadzi yangu akaenda kudzimba dzese asati aisa maroja, akaenda kudzimba dzese achinogara ikoko a week there was nothing happening there. Zvaigoitika kwavari chete, maloja varipo, vari safe, everything is fine. Isu kwedu zvaimuka zvakaita line kubva pagedhi kusvika pazvinopera everyday tiwenda adebi muona chimbouyawo nenyaya yako mangwana timbotoinzwa saizvi vane nyaya apa vakuda kuti mudzidzise vana vavo kuti nokuti muri mhiri kwavakakuendesai ndo vakakuendesai vakakudzidzisai. Vaitobvunza as much as they never ask kuti vana vari sei chichika, vaitobvunza kuti kwavasati vakuroorwa here vasikana muri kudei kana munhu akafunga kuti haasi kuroorwa. Ndazosara kuti vakapiwa 10 yavo 10 US ndiye vakasirwa mundiro. Aiwa, ndozvo zvavanoda vanhu. Aiwa, action iyoyo yakanaka. Aiwa, at least you are happy, mama is happy, zvinhu zviri in order. Avo vasiye vakadara vasati vanyatso. At some point zvangu inini personally kwete vanhu vese masiblings angu ese, ini personally ndakazozvifunga zvangu ndikati somehow baba vangu vakanga vari wrong because dzimba dzese vaisa muzita ravo he never included munoza zvekudhara zvekungoti murume dziyaizvo zvese zvaingoitwa muzita remurume. Somehow lucky enough vakazoisawo birthday imba yavanga wati amai angu vapota vachiona mari izvi ndeyakazotiraramisa yePetfield. Dai pasina izvozvoka what is it, dai vakanga vaisa zita ravo neremukadzi wavo. Ende futi vanga vachiri vadiki kata tiri vadiki baba vangu vakafa vari kuma 40 something. So young. Sister Rudo, Anthony uyuyu, but guys forgive my skepticism. Zvinoitika here izvi kuti vanhu vanonyatsokumuka panze. The Christian in me refuses to believe. I'm not taking anything away from Kola, BTW and those zvinorevei. By the way, bvunza vanhu veKwarren Park vanokutsanangurira nyaya yevanhu veKwarren Park D, vabvunze vanokuudza nyaya iyoyo. Ipapa ndofika patino nevanhu veKwarren Park D vanokuudza nyaya iyoyo, exactly nyaya yandakuudza. Vamudiki vangu vekumain house vakatofuma vakatyoka gombo iri varohwa nanhasi vanogamina. Inini ndinoziva hangu one yandoda kuti pane paprice wandoziva inini kwatakatokura zvitoziva kuti zvotoitika ende vanotori nesizini rese but yavo manje ine takaungozi ndakambotoitaura ine kaungozi mukati pekuti pane weka wavo hama kuti vakamurova here kuti chakaitika mbashaikira paprice papo ndobva vafunga mhe kuti bva wazviviga saka vekumusha kwemunhu iyeye uyo vekumusha kwemufesi iye aishanda paprice apo vakangotaura kuti kusvika matiripa saka nyaya iyi yatova nemakore isakangozvarwa iripo nyaya iyoyo up to now vese vari kungoafectika so yatoneganimoti yatone more than 30 years nyaya iyo ichiitika saka vanhu vekwedu vanoti yes akataura kuti hanzi zvechitendero chake hazvimubvumidzi ndobva vatobhegwa nevanhu kuti dai mangoita zvapera because havari kuti tiripei ndobva varamba saka up to now still suffering family iyoyo.
saka ndezvangotaura kuti vakaramba vachitanzi neChristian dzedu handisi kudisputa anything but ndingotaura kuti up to now the family iyoyo vakazviita chona sekuru vakashayika kare asi up to now kuti vakandikutoita zvinobatira season yemwedzi kana wadaiwo so vese the whole family right they do exist yangu inini hainetse ikubvunza yakatonenge iri manyusipepa ikambotopinda manyusipepa mazuva iwayo kuti vanhu vanofuma vari panze ngabvunza vanhu vomuwareni pako vanomuudza kuti pane yaitambika ikoko zvinhu zvacho zvinoitika nokuti isusu handizivi hangu taakuda wanda nei kuti he tiri makristu tiri machristians ka but we have our own the us Zimbabweans tinazvo zveduwo zvatinoita zvatinokoshesa ndosaka tichiri kutongomhoresana ndo culture yedu iyoyo saka zvimwe zvinhu edu tingada kuhanda kuti hai ndakunamata nezita rajesu nechinjitya but mushonga kutongoripa zvinenge zvida uripwa handiti guys okidoki rudo marwadzo bye Shema bye ganimboisa kumbi right kumbi zviri sei zvokutovata zvenha ipapo ningirikeni chipoko inonzi vasikera se vasikera se shera uri kundinzwa sister rudo marwadzo muri sei ko imimi vanhu ava 6 ndanchidaka kuti ava va2 vefight ava vambouya vambotidemostratera kakuti vanenge vachizvifambisa sei vanhu 2 kuita kunge vanhu 8 asi kuzvinzwa okay it's fine tombotanga tarasa nyaya but again thank you for coming nenyaya like always nyaya dzenyu nyaya dzekuti tichikomenda tichifarisa mucomment section tinotodzikama and the same with today but there is a lesson pane zvandaona izvozvezvo. One of the thing is mupenyu people should appreciate the value yekuzvishandira wega kuva hard workers beyond that which occurs pane zvose zvamakasangana nazvo muupenyu. It served as an inspiration yekuti makatofogeta kutoti chinyi you know what yes baba vedu vanga vane zvakadai but isusu we have to start afresh and we can still get there. Makashanda indachitoseka pamamutoti uyu ndiye asina kuzonyatsoita zvakanaka but akatoita futi zvakanaka wacho pa6 wenyu mese pacho hapana kana munhu anoshoreka mese you worked so hard and hamusisina kana nguva nazvo zvese izvozvo. So that's the thing chiri kutadza kuzivikanwa nevanhu. It's not only your generation. I believe kuti pane ka generational gap pakati penyu nemi, but even now there are people who believe kuti they don't have to work and vanoda kusucceeda best nekuti ningi ane zvakati ndo vanhu vanotinetsa ipapa kana pafa vanhu. It's so bad and the people should just learn kuti zvinhu kana pashayika vanhu even vacho vana vemunhu chaivo chaivo they should also understand kuti baba wavo kana mai wavo or whoever was aishanda and not kuti you expect too much to the point yekuti iwewe you relax and you don't work. So inini as of now I don't not know where I stand about nyaya dzemashiripiti nemamiripiri but I believe also in karma zvezvekuti wakaitawo zvakashata at some stage chinokudzokera and iyo conscience iyo yekutoti vanhu vakanga vaita zvinhu zvakashata wakaita chinhu chakashata you don't even need to be a Christian to be told kuti kuuraya kwakashata kana kuti kuba kwakashata. That's common conscience. What do you call vanity law of what do you call I'm forgetting the word but yekuti whether uri mukristu kana kuti hauzi unongoziva kuti zvinhu zvakashata. So it's unfortunate kungoti zvazvona vamwe vanhu vanongoda kuhwanda vobva vauya vachiita zvavanenge vachiita but I'm glad kuti nyaya yenyu chinoita kuti inake nzeve
inspiring ndeyekuti after maproblems amakasangana nawo, after mbambaira dzamakadya nekuwanda kwadzakaita, what did you do about it? Anti maona. So if dai makatambudzika makarasa tariro makaramba muchitarisa nyaya dzimba idzodzo idzi, you could have suffered kana kutosvika pakutofa imimi futi, but you said, you know what, we can start afresh. So I'm just inspired by that alone. Zvekuwarren park uko takatozvinzwawo kutoti zvipoko zvaifamba kanini kuwarren park andambobvira ndateshungu nako. Pane kaarea futi kari kudhuze nekuwarren park uko Court Comfort, pane muzukuru wangu akamhega atotenga imba ikoko isitendera hameno tanga atenge chinhu, ndikati aswa watenga kuzvipoko. Ndonyaya dzatakakura tichinzwa idzodzo. Saka but again, I just wanted to emphasize the point yekuti no, thank you so hard. Even vamwe venyu vasipo 5 vamwe vacho, we applaud them for working extra hard, and again mama for standing so firm nehanzvadzi and all that. Kune vanhu vanongouya muupenyu hwedu votibatsira, and they deserve mari idzodzo idzi dzenhingirikini dzemaroora nechichichi, because handiti roora kuappreciata kuti makaita take care of someone. Saka ivo ndo vakakuitai take care. Saka why someone anongofunga kuti anongouya and they feel entitled to getting things, it's a bit it's unacceptable. I don't know who is calling me, okay. the person, but right. But nyaya yangu yapera, ndakuenda maita basa, then mukomana mukuru mudiki uyu wedzimba akagona, because imi munenge makutya pamwe mawanikwa chichichi hamuchada mashaya shungu, haini tinotodzokera ndonozvitora, but wamboita progress. Saka haachatore from that point yekuti handina zvekuita, akutora because it belongs to you as a family, and whatever zvazvikuitika izvozvo zvino wakasazvishandira, you never be able to manage it. It was always inevitable kuti mabhazi achafa within a year, dzimba dzichanetsa, because haukwanise kunzwisisa kuti munhu akashanda sei, rinomaintainwa. Bhazi unongochingofunga kuti munhu ari kuita mari, unongochingofunga kuti munhu ari kuita mari. Anokwambona pane munhu anongokutanga kukumhoresa pafoni kuti iri sei mari yako, ipi mari yauri kuziva, haunzwisise value yemari. Saka unongochingofunga kuti munhu ari kuita mari. Uyu obva anzi shero aita mari anofanira kudhoneta, hauzive kuti pacho paari kushanda ari kuwana sei, masita ake 24 embhazi yaya, imwe inoenda kumaintenansi, imwe inoenda kunoitwa mutero. Saka vaigona kutozoritorerwa vari parodbook kuti hamunobhadhara mutero, you don't know. Saka it's inevitable failure. You sweat for something, you work hard for it, and you get the result. So thank you so much, sister Rudo Marwadzo Regati. And ini nyaya change yakutonditi sahasha. Ndabatikana kunge munhu akanogara kuHatfield, you know. Hanzi mbuya vatiri vapenyu here? Mbuya vapenyu, vana vavo havambovachengeta, vari kungodambudziko variko. Unoziva munhu ukangogeta munhu weutsinye, sometimes Mwari anokuraramisa kuti uone vanhu vawakaitira utsinye vachiita mushe, and it's just so sad. Vati vapenyu mbuya vavo? Vapenyu vatokuma 90, she is 90. Ndofunga kuti vaone mari dzavo dzavo. Ndofunga vanoregret. And the sister Rudo, she's always asking kuti amuye kumba kwenyu, hamusi kuda kuuya kumba kwenyu sei? Hama yangu achingoti regai zvenyu kwakadaro, regai kwakadaro, nekuti hapana anogara kumusha pamba pedu isusu. Watii kumbi? And unototi ndandichitongotaura hangu kutoti I know with an issue of people who want to be too judgmental with some issues that come alive, and I'm just thinking, Kuti, the way in which you narrated this audio, there is a lot that you shredded from this whole thing. Saka, yes, I did. Tikatoda kutotanga kutsvagiridza kutoti saka kuti munhu acho arware zviri sudden nekudidididi, we might find out a lot of issues which you didn't want to become kuti zviite your gist of your story.
your narrative. Saka, yes, I did shred a lot of things there. Yeah. and ndatombofunga kuti nhasi dzinogona kuita hasha kaimimi zvakakwidza futi, but well done again for keeping your cool and maintaining, you know, what was zvakadaro izvozvo. There is a fight that we don't know that happened within our spiritual world, that we don't have to fight. Somebody fights for us somehow. Sister Marwadzo, I think Sister Paida ndinofunga masarira sure gogava ndio ngotori rutukozi ndio vakatanga step gogo ndio vatusa nezvavo step gogo ironopa kuti ivo varivo vakasisa baba vasista Rudo Marwadzo chikoro ndio vakasisa zvakatanga nambuya and ndozvandaichena vana ende ndo emphasis yandandichipa emphasis yandandichipa Sister Shero kuti zvonizvo upbringing yemunhu yakakosha. You need to teach munhu hard work. You need to inspire your kids. Kutoti andiri kuona Sharon uyu notion zvinhu zvashero hazvisi zvako, iwewe dzidza uite zvinhu zvako. Andiri kuona, I'm just giving an example. Kwete kuti mumwe munhu aita mhuri yake aizvishandira, ari kudida, ari kuita zvinhu zvaari kuita, mune makangogara from ndo panotangira kuroya ipapa, because unonge wakagara from a distance. Funga kuti within 45 minutes munhu asvika, but nguva inge achirwara munhu unonge wakagara uchitonge uri kuzuma, uri kuzuma from afar kuita igu. Ndo unwe igu ko wokuti unonge uchizuma zvinhu zvisiri zvako from afar because you don't want to work. Kana unhu webere ndo zvinoita bere. I think bere ndo example yakanaka. Bere harivhime, rinongonyangira rakamirira kuti vamwe vavhima ndevapi, iro raakuda kuzonoita se kunorwisa. So unhu webere hwakashata. People should learn to work. And once wangobvisa mentality iyo chinokupa kuti mukadzi afirwa wakuda kumupa kuita inheritance, kana iwo matyira acho chauraya munhu hausi kuchiziva, pamwe uri kuchiziva zvako, but kunoti people. But anyway, because they chokwatika step like pane mamwe vanhu vane step brothers step sisters vakatobatana zvodhipera mafamilies kuti yakura sei, kwete kuti akatotanga nerutukozi noziva kuti kumbinigiri kumbinini mbuya ndio vakatotanga nemuparadhongo zvose ndobva vatrena obvious vakatotrena vana because dai vanga vasina kuvatrena in that way vana ava vaimboita chii, havamboita usimbe. Number one, vakaiswa kuchikoro, vane vasista Marwadzo vakasiswa, vakaita shungu, vakaita zvinhu zvavo. Vamwe vana vastep mother vese ndio vakaenda kuchikoro vakaona access zvese, asi at the end of the day vakaita usimbe. Vakaita usimbe hwokuti vaitewo zvinhu zvavo, ndobva vatanga kugugula zvinhu zvavo. Standard 4 inonzi standard 2 ndizvo. Ndagugula ndakaona kuti standard 2 kusiya munhu asina kana pekutangira, munhu asati atombopedza kana primary, kusiya munhu asina kana pekutangira. Ndagugula standard 2 ndakatoona kuti grade 4 and then ndafunga grade 4 yacho unongoziva grade 4 yekuti ndagugula grade 4 takutomboseka standard 2 kuti tinyatsombodelta zvinhu ndagugula ndakanoicheka grade 4 kusiya munhu asina kana pekutangira. Grade 4 ndopepe kuti unenge uchichiri kutokumbira ticha kuti ndoda kuenda kutoilet ombonyimwa ombozozviitira usati wakutomboziva zviri kuitika, you know, like grade 4 ka ndiri kunyatsoimagina grade 4 yangu and yangu itori yekutauni. Imagine grade 4 yenguva yana baba vaSister Marwadzo, kuti grade 4 yacho vakasiyiwa vari pastage yekuti even pavakatanga kuenda mumanight school he struggled. Vakazoita zvavo zvinenge zviri nani but he struggled kuti vonyora kuti chii, vanonyora plus vanomudzira kupi, vakamboita saka things kumbine kuclarify ina for standard 2 form 2 tachokwadandaifunga inini standard 2 form 2 aiwa ndaicheka because ina ndini zvinhu zvisina kunyatsojeka. Kusiwa munhu ari kuprimary kuda ku then vakarima vakarova gejo, mudhara wangu akarova gejo achifaitira fees dzevamwe, and then munhu ongosiya azvishandira kunguya vamwe vanhu but no. Ini nyaya yepenyu painotanga kuitaura ndatotaura ndakati nyaya iyi kai ndanyatsoona pane kauneriya mukati umu
ende kugumisira kwenyaya dzaneri yaka kunozongobuda zvakanaka. I think that was even dzakaitwa nana mukoma vanonzani vana neria iko kuma-90s. It was really a reflection of what was transpiring, ma-challenges anga achiitika ekuti the law yanga isingakwanise kuprotecta vanhu, but there is a lot. So we thank God beyond ma-challenges and vakaita kumba kudzikisa da kuti ndimboeda gogo apa because gogo vamira kare ramba waripo wakaona movie yaneri yaka vakachema zvezvokutonyatsa kuti hai uri kuona kuti ipersonal haikusi kungoda movie uku mushe uri seupenyu kumbi chimbobuda kumbi ngaamire ari pabhokisi ipapo apopo ozopedzesa zvake maanalytics ari kuti bhabhai otanga imwe nyaya, bhabhai otanga imwe nyaya. Toda kudzika nayo, toda kutombodzika nayo, timbodzika nevanhu ivavo. Ini ndasingade hangu kupinda ka because amasawi pepe vakatotaura kuti zvakuda kuita kunge zvana mhofu. Saka ndikati zveshuwa Sharon akapinda, amasawi vakapinda, ini ndikapinda. Shava akapinda. Ndikati regedza timbosiyirana kumbi vasingaeri shava. Ndapindira nyaya yandirwadza zvekuti plus kutosimbisa vanhu vasingazive nyaya yekuwarren park. Ndaitogara kuwarren park day inini ipapo dzimba vanhu vaifuma vari panze. Zvechokwadi zvekuona nemaziso kwete kuti akunzwa. Ichizobuda mupepa asi isusu tinenge tatozviona kuti munhu ari panze. Neproperty dzavo. Ndo zvandangopindira hangu chete kuti ndingovaudza kuti ichokwadi takazviona nemaziso kwete kuti ifani. Wow. Saka kumbi farako maizviona. Taingotiwa dzakazovakirwa pamusoro pemakuva sei iwa angari maprazi. Angari maprazi. Thank you Gogo. Angari mafarms. Yes, pampasina kana makuva and it's more closer to Warren Hills kweke kunoiswa exactly. Exactly. Kunoitwa zvemakuva zvizvi. Saka ndo zvandangopindira hangu kuti apa sisiri rudo marwadzi vari kutaura chokwadi. Wow, thank you Gogo. Saka kuti ana kumbi vabva vazvibvuma kuti ichokwadi kwete kuti ndezvekunyepa. Sikumbi wenda kundogugula chamwa ndasingambozivi kuti kungu indagwadzweni kuti nemi Gogo munhu wakasiwa grade 4 here wedwe. Grade 4 ndo because makore emastandard ka vanhu vaisonzi vadzidza stereke ka aisvika standard 6 otoenda kuteaching. Really? Vanozoendawo kusekondari standard 6 waibva kuti kwapedza standard 6 ka wozoenda kuform 1 kana uchienda, kana usingaenda unokwanisa kuti wapedza standard 6 wakutoenda kuteaching, wakutoenda kunursing, wakutoenda whatever. Gogo mire explain to me. Someone to the waigona kupedza grade 6 18 years 14 years wakutoenda kucollege yeteaching kana kuti maitanga chikoro makura. Chikoro maitanga 7 years wenda sub A. What is sub B? Standard 1, standard 2, standard 3, standard 4, standard 5, standard 6. What 6 years, that's 13 years. After 13 years, zakupedza she says 14 years kana wakapasa wakutanga college. Kana chero vobva vazoti zvabva zvazochinjawo zvichienda zvichichinja ka vabva vanhu vakuzombogumira pamaform 2, vanhu vabva kuzombogumira pamaform 4 vakuzoenda kucollege, vabva zvazotanga kumaform 6 nekuzoenda kuuniversity uchidii.
Wow, 14 years makutotanga kutodzidzana kuti what is a parallelogram college, hypothesis of the hypothesis. Mastandard aidzidzwa kukunda magrade. Ndokuba wasvika ka because pamwe hondo. Alright, atinototeera imimi kabhudhi kumbi mamuriko kare kare. Ndokunge wasvika kakustandard kwacho. Remember kakudzidza kwacho kudhara shero kwangu katooma kutoti apa kuhondo ndofunga hondo futi yairova nekusaidi uko kuti zvonizvo aiwa ipapo kwanga kusati kwane hondo kumbi. Kwanga kusati kwane hondo ipapo ora hondo yakazouya magrade kumbi. Hondo yakazouya magrade asisiri mastandard. Oh very right. Kumbi chikwereti changu shera rukusekechi no gogo mozati gogo mozachi ndakabva ndaita busy ka saka nyaya yacho ndakabva ndatoita kanenge kakuvarairwa zvangu but ndinodzoka kana mutambo uyo watinawo uyo wapera ndozouya kwamuri. Handiti asi kuudza kuti wakandihenga dai usina kumbondiudza zvako. Asi moda kunyorerwa seungani gogo. Ndofunga chipiri chacho kumbe anowanzirwa kumbe anowanza mabhebhi. Alright, regedza ndidzike zvangu handidi zvekudonhedzwa ndingazokuvara. Thank you gogo. Okay. Thank you gogo. Mboripo. Nitawana. Budi tari zizi. Nami budi tari mapita makafriza. Kuri sei? Mazbaba? Handisi kukunzwa. Mazbaba tari hamusi kunzwa sei? Handisi kukunzwa sure. Ite exit mudzoke futi. Bandikungwa mwana ari kutaura sure wani. Kumbienderera mberi neanalysis yangu ada kumboita yandapanda kumisa. Kwenda ndichanyanyaita hangu analysis dzipo. Munhu aita unoziva sister Rudo Mancheka. I like narration. Vanoningirikana vanoenda ka vokudzosai pamunenge makuda kukahadzika pepevha wakuisai mabreak. Andiri she has great oratory skills, you know, like if this story was narrated by someone you know asina ma skills kunge avo tinogona kuti zvinenge zvaakunyanyopinda too personal or too deep, but she knows how to bring in an issue then obva vatidzorera kumashure vanenge takuda kuita emotional pepebva vati ini handisi kutaura zita remunhu. And I'm sorry. Saka mama ndakanyatsoteerera kuti ishashe iri kuda kuti chii chaizvo ende nyaya yatomudipinza filling station, but I'm just I just came here to say, you know what, whenever someone comes up with it, because these are the real issues we are dealing with, and come to think of it, kuti this is a family of vana vanonzi chi mama maningirikini handitambotaura nyaya yangu ndakati uyu anga achinzi akaita kwete pediatrician uyo anga achinzi akazotenga maambulance ndakatoti asisisa ivo kutoita maambulance kwacho ikoko pane vamwe vakatozvitadza, you know. Saka ndachitosimisa kutoti you know what is kuba kwenyu zvamunogona. Ndaiseka pane vamwe vaimbotaura chiti uye ndiye asina kufunda kwedu akangoita teaching, ozoona kuti pane imwe mhuri isina kutoita kana teach, vanhu vese vakapera vari magororo. And I think that's also what I wanted to clarify, kuti in case some people misunderstand it, kutoti pamwe mamuchida kuedza kuti chii. You were not saying ndandikutaura kuti
Ana kunyadzitamushe chikoro like ma-A-levels akana kutamushe. Isi togara tisipo but maghost tent chima-analyze from afar saka tinobhoya tichimboya tichidzora zvibrigadier but ndandagasa ndauya palive and what a good time to come through. Saka handa kuenda zvangu rega ndimbonodya sadza. Hanzvadzi yangu yabika sadza rinonaka. Bye bye. Waritese kuti rinonaka. Bye bye. Uti yesu kune sister yako. Alright. Ayo no akabika sadza asiri pafoni anonyatsobika sadza rakanaka. Saka ari kupiko ndimbomutoyesa mana ndichembomhoresodini iwo sikumbi unogara uchiprotecta your sister kuti asauya pa kana kuti unomuvharira two things protect or kumuvharira kushe. No, ari kuuya Sunday. Really? Ari kuuya Sunday. Anoya Sunday, don't worry. Ari bhorega ndimboisa mumwari apinda apa sister ndakusi bla bla dona zvako sha. Yes, Chero. Yes, Chero, zviri mira sister nokusi musati mataura mukuda kuedha pane nyaya yesister marwadzo yakati kutaurawo kangu kanyaya yasister marwadzo. Ore ndafunga mune imwe nyaya tikati aiwa tozoya naye mangwana motaura mangwana. Aiwa akana ndoda kutaura hangu nasister Rudo Marwadzo kuti nyaya yawo inorwadza zvingaiti ndanzwa kubatikana. Then chandazofarira ndechekuti wakazodzidza wese family yawo. Yeah. So ndachida kuvaudza kuti kazhinji vanhu mukakura muchitambura so zvinokupa kuti muite shungu yekuti muite shungu nechikoro kazhinji kacho. Then pana chida kutaura futi ndepekuti kana munhu akafa zviya kazhinji mufi akasafara nezvinenge zvaitwa nehama dzake kazhinji ndozvinotoitika. Ende nyaya iyoyi takamboinzwawo zvechokwadi because inini ndaigara kwaikuita handiti. Then takangonzwa chinzi hanzi Warren Park kwazoitika this and that tichitonzwa kutya kuti ko zvingaitike chokwadi here zvinhu zvakadai so. But now I can believe because Sisirudo ndo watotanga kutaura nyaya yacho. So ndoti kwavari Sisirudo so sorry about what happened kumashure uko and I'm just happy because maka achieve something imimi nevakoma wenyu nevanin'ina wenyu. Thank you. Pleasure. That's all I wanted to say, Shero. Good night. All right. Makazomuvha zvakanaka here kunew house? Yeah, but it was very hard, Shero. Kunizvi asi kwaiva kure nekwamaimbogara? Paiwa hapo padhuze but unoziva kazvekuti kurongedza nekuzounpacka futi. Makadi kutsvaga vanobatsira? Vanga varipo but unoziva kuti nenyaya yeCarolina imanje hauzowanzi vanhu vanokubatsira because mune muchingotya kuti maybe munokwanisa kungobatirawo chii. Yeah, but everything is okay now. Well done. Iribo kawani. Thanks for checking. Mozondiratidzawo new house kuseri. Iribo chakurakidza. All right, bye bye. Okay, bye. Thank you. All right. Okay. Can you say use? I think that'll be our last caller. All right, bye. Use just 2 devices. Can you say use? I think that'll be our last caller. All right, Use just 2 devices. No, it's okay. Go. Dave? Makadini Sisi Shero. Makadini Rudo Marwadzo. Ndofana ndi right. Unoziva kuti ndiri mwana anofarira zvinhu zvinotyisawo. Ndachitogara zvangu vanhu vaita basa rekuti vakarara vanozongomuka vabhanza. So I was thinking kuti satimiri zvaizotyisa vamwe but timu raisizonakirwa rakatodhibhawo because kungotakurawo zvako uchitomoneswawo panze zvako mangwana muchita kakahobby like kutakura kuda kwemusikanzwa do. So sometimes zvimwe zvinhu zvinodzidzisa vanenge vasarawo. Sometimes you don't have to be munhu ngaashande because ukasashanda ndizvo zvinozoitika izvozvo unozongobuda wapanze uzotanga kutaura kuti pane makuva panapa. Yeah, but zvakangonakawo so kuti varipo Sisi Marwadzo and
zvakare zvakatodarika. She's now a different person. Ndizvo zvinhu zvatinofarira. Nyaya dzinorwadza kazhinji kacho dzinotanga dzichirwadza, zhinji dzacho dzine maresults anobatika and anenge achizosumudzirawo kune vamwe vanofarira kudzidza. Unoziva kuti kudzidza from masituations evamwe kunokubatsira kana uri munhu anobvuma kudzidza from zviri kuitika pane, because ukafunga kuti vanhu vese vanga varipo vakaona zvichiitika, handifungi kuti vanodzoka vodzokoro dzavo, vanongotanga kufunga kuti zvakamboitika saka but Mwari ndevedu tese. Anyway, iripo shero. I think for today Ninika, that was our last. Ndekuona tsanaka but tokonyangwana because tinongwa kutaka kupisira unasina mbusiro unduka busy mbichana. Tokondi nyamangwana guys. Kana une yako yakada kudaro kana kuti unoziva yakada kudaro, just bring it to botaura nezvayo. And pane ndoziva ndakamboudzwa nemuneighbor wedu, but include matafi, zvinhu zvinongotyisa zvaiitika ipapo. Ndiyo ndongoziva, saka kana ndikashaya anouya neyake uyo anoziva kana kuti yakaitirwa iye, maybe I can talk about that for 30 minutes or 20 minutes. Then saka taiudzwa nemumwe munhu chaiye aitwa first hand, anga ari muroora aitirwa izvozvo. Saka ndo pamwe ndikashaya munhu ari kuuya nestori yakewo yaanoziva yakaitika seiyoyo, ndoita sei ndogona kumbotaura iyoyo, because ndakamboichitiurira kwati ndakazongosiyana nayo nyaya iyoyo. Saka Sister Domarwadzo, thank you for coming. Thank you, Shema, and thank you, Fishemarians, for listening to my story. Last words. My last words angu ndekuti madzibaba ari papa vane mhuri dzavo. I think it's the best kuti mukadzi wakoka awaita naye vana 3-4 haangambokusiya wongokutorera zvinhu zvese oenda kumusha kwavo. It doesn't work like that. Kana mune maproperties enyu amunawo, involve vakadzi venyu, iseiwo mazita evakadzi venyu ipapo kuti zvinhu zvisadefe. Gadzirai mawill. Hauzivi kuti musine nguva zvinouya nguvai, saka gadzirai mawill, involve vakadzi venyu pamaproperties, because muri kugara navo, vane vana venyu, ndo vanhu vachona ivavo, ndo hama dzenyu dzachona idzodzo. Saka involve them. Also, haikona kuimba nemaproperties evanhu. Munhu ngazvishandirewo zviitire tunhu twako. Mulife mune vanhu vanenge vakadzidza, mune vamwe vanhu vanenge vasina kudzidza. Ndine imwe cousin yangu asina kana kutombodzidza, but he's got his own things, anozviitira tunhu twake. Hazvirevo kuti munhu akadzidza ega ndiye anokwanisa kuita zvinhu. Itai zvinhu zvenyu twaunato, to be grateful to God nezvazvo izvozvo, kwete kuswera muchirwira zvinhu zvisiri zvenyu. You know, nevo vakadzi vachona ngavangwaro, ngavavhura maziso, chema wakavhura maziso. So that's what I can say, kuti varume vapapa gadzirisei life dzenyu nevakadzi venyu, haikona kungoisa zvinhu mazita enyu mega zvinhu zvezvo zvitangaonetsa manje. Kana ikusisipo. Yeah. Okay, thank you. Baitabasa Sister Rudo. Yeah, ndoda kumbonozororawo manje. Okay, thank you so much. Bye. Okay, all the best. Okay, all right. Guys, kana une story yako yakada kutange iyoyo, andamboona kuti this week tingamboona mamwe malessons akasiyana were kusvika maybe pa next week nenyaya dzakada senge idzi. Tingi ndatodzidzawo zvimwe zvinhu futi. Usazochiva zvinhu zvebrother yako kana zvehama yako yepedo zvokwada tokureva nhema. Ndopanoona vanhu vachiita sei vachinobatsirana mishonga kuchiva kuti uyu afamba nebhenzi asi nhana kana mota yemawaya handina. Saka because of that ndogona kuzvichiva. Ndazvichiva ndogona kuita utsi. Oro ndakutotanga kunomutorera zvinhu zvake. Manozomwaza ndotoona kutoti
pari tricky, pari very tricky. Ndikutodzidzawo zvangu, ndatodzidza zvakawanda ipapapo. Ndofanira kushanda nesimba. Ndatozvibata hangu. Saka guys, good night. Ndokuonai mangwana. Mangwana kana pasina ari kuya pasina anoti kada unditekstira ka uda kuzopinda palive, unonditekstira kushema TV kunyanya zvako kuInstagram. Facebook iri a little bit tricky kuti ndikwanise kunza ndavhura message. Normally kuInstagram. Facebook yes, but kuInstagram ndokwandoprefer ndokurumidza kuona notifications. Good night, guys. See you tomorrow.